Bana mugezere yembe ndo bana timuroni ndiri kuti ndigeze ngazani zvinoende basa baba mukuru akati aiwa ndogezerwa ndana mai kuti ambuya munina mukadzari saka isi tadzongoti senharaunda its abomination imimi wana mbuya chibudai mubude mumba mai ava vasare mumba maone murume wana mbuya waruti hatibudi uyu ngaabude mai nini muningina mukadzi ndiye unobuda ndeti iziti okay kuti mimi musare nemukwasha wawo kabhoza wandisizi wawo saka vanga vachiti havabudi but indandirimbocha kuti mvura isi kunaya ngei pauchitoona tirutenderedza panapa kunaya ndiwo makuna kunaya saka tikatopedza futi panapa tichaenda kwamambo ziwira kuti mvura isi kunaya mudunhu makaitwa zvisinaumira mushe bana hapana nzvimbo yakoma hapana paunogara bandikapinda bazikumba saka mwedzi waperawo akamupe mari wakandika ini tandaenda unyaradza kwachiyanza but iwana mai yangu aindi vakatore mari kubva amupa ichasazoti ibenzi unodhakwa ini naana kana umbondibvunza ba kana chakamotibvunza hapana but iwa ndiwo akamupe mari akadini akandika ino pakabva andifonera akati kwatengwe 2 buckets dzemagweri ne2 dzemafuta neshuga but zvakangoperera imomo handina kana sente ndakandika kana chechi akandipa hapana iti handina chendakandika ba imomo akandondika zondouya manheru pana akanditukai manheru akandipana papana nzvimbo yako bangokuti isakagara nasakurira pana zuri asi nyaya yekuti vanga vari kudanana makamboni kutozwa zvekutoti ari kutodanana kandakazwa ngeuyu nekuti ini ndaiti ndikafona wangu inini waipangidzira mai kudzi kuti ndafonerwa zindipe chikafu kumba kuna chikafu basa kana mai kudzi andipipa iyo mai kudzi kochichindika chingwa anotengerwa everyday kumba kwachakuna kana sendipa ndikaise message yekuti anhu kuno hakuna kana chiroba anopakisirwa mai kudzi ochizeka iwo mai kudzi arikudzinga uyu kuti odzinga uyu isodini tigare mumba mai kudzi mwana yawo saka mai kudzi iwo dzinga uyu tigare mumba manje kuti asasaona zvipitika ngekuti uyu basi uri kuhura saka mukadzi wako paano muno uri kuhura uyu nechichitaura uyu kuti iwo mukadzi wako uri kuhura paano muno kunoti ari kutondidzinga kuti iwo saka iwo panapa patauna nenzvimbo yako 34 days ndopakakure bhasi vasvichire mari yaere abatende tuba dzemagweri nemafuta neshuga nesipo zvinhu zvese makomasm akaziyotochiyota chikafu akati handidi imweni vaitaaakazokotebatengwa mukoziwa anarashiya anoakati anarashiya ndoapesadzi munhu unongauswera chidini chidhaku kwesadzi nondoparukusi makatonyengana anonga agari chitozvidhakana vanemwana munomuno batizvanapa nhasi akangatotishuteyi baba amnotozikisani anongatodhakwa saka ndoparuzipa vamumba makaapire sadza makaapire mwana kuchioni wachirembedza anonga chitika vamumba izi chimona mubaba mayaya ndisisvani ini ndechona aya mwana wamukadzi wacho ini ndechimona kuti mwana wangu handisiriva wacho vahapu vaina mapurisa vaatara vacho handidi vaindo mapurisa unenge anenge agare apa ichitogutira achitadzire moto ichitogare